mazimbo machati emazimbo sango wakati mira hanzi mdara achauya iwe nenitine basa. Asante sana goreri nomuchadzidza. Inzweka moye Zimbabwe. Boys and girls, ladies and gentlemen. Nasi ndineka nyaya diki. I-advice. Bada minoti mchakatora. Se advice here. Seka advice here. Sizi advice here. Ona sechi advice. Akomanaka. Zrimnyika mzaka wama wedwe. Magenga angu andimbono kunyebereza boys. Wasikana mazono wari kuramba vanhu. Fange kana usina kana senda ndimbode kuubaisa. Unorambwa, ukamborambwa zvezve kuti unovenga munhu. But nhasi ndine zvangu kurudzira ndira kuita. Tonorambwa nzata kumana. Chikuru kufema. Usaware charo wakarambwa. Kurambwa kwakagadzirwa vanhu. Waida kuti ana arambwe. Chikuru kufema chete wewe. Zvinizvezve kuti hatina kana mari yekutenga mavhenji. Hatina mari yekutenga nyama. Omana, chikuru kufema chete wewe. Nemuda kuita sei? Tofema so long you are breathing. Usatsvage zvinhu zvakawanda. Chikuru kufema wakomana. Mwana adzingerwa school fees. Toita payment plan kuchikoro. Vakomana chikuru kufema. Musambotarise zvese izvozvezvi. Hazvina kana basa zvezve. Zenyu curriculum iri kuti stressa. Nezvinhu zvakawandisa. Siyana nazvo chikuru kufema. Fema chete wakanyarara iwewe. Haikona kuda kuswera muchifunganya vakomana. Chiro bhabheri rakati haikona kufunganya vanhu. Iwe unofunganyei? Fema chete wewe endera mwachingofema. Zvazoita nekupi? Ndazoita sei? Mbavha yapinda mba ikandibira zvinhu zvese. Iwe chikuru kufema. Chimwa chadhura. Raisi radhura. Vakomana. Hakusi kunaya mvura. Tichafa nenzara. Vakomana chikuru kufema vakomana. Fema hama yangu. Fema. Zvese zvezvi zvamunenge muchiswera muchigaya zvezvi hazvina kana basa zvezvi. Saka ngandimukusiya makadai so. Bhozi ngandingokusiya iwo zvangu bhozi chikuru kufemawo futi. Chiro mukasada kunditeerera zvandiri kutaura izvezvi. Chiro kakaiswa mufoni mako ukadeleta. Hazvina kana basa. Because chikuru kufema. Saka ngandingofemawo hama dzangu zvingopera zvakangodaro. See you next time. But remember, ingofema imakanyarara chete. Zvimwe zvese izvi zveluxury.